league of my own, it don't get better. No, read what I wrote, I'm a bestseller. Yeah, reach for my goals, hit it dead center, hit it dead center. Bullseye, hit it the most, there's no misses. Something like fish in a barrel, it's no different. Blindfold on me, I still got the most vision. Trendsetter told them before, but they don't listen. Morning guys. Ramira Sisi hapo. Rhino Vest once again with my vlog, wedding vlog. Right, track rangu la kutopinda zwara hapa taka no load maspika taka enda kumchato. It's a wedding day guys. Saturday 13 December 2025 ndaka no load maspika yangu track rangu and then kamota kanga dika kwenda load equipment yangu shoma ndikata rega ndore pass ndende kumchata chini max sense na ndikasike kusvika ndinobata time ndikasikuokusota sound rangu ndikatirikendere pass but hey one thing ndanga ndine nzara ndakarwa nenzara ka boys aiwa ndikati no ndoita sei apa saka vana nditori on my way to the wedding but ndaitotsvaga pekutoti nditodyika ndoti nice chikfc chiri panapa ichi chikfc chiri panapa reka ndiroye round apa pakashata no with pap. The pap is not ready yet. Yes. Chu. Okay, with chips is fine. Saka panaitora zvesadza ndakunzonzanza hapana sadza ndakarwadziwa kana boys rangu ko ndakarwadziwa kana team ndikati amana sadza pandoda sadza kana ndaingoda ka breakfast kangori bo pakaipa but anyway tungoita zviripo. My sister, where is pap now? Liquor drink in it. Yeah. This one. Drink it all too. Thank you. So right now I'm actually waiting for first song akataka na speaker. Amena ariniche papa hapa ndo ndakamirira. Akabatikira chete. Takutorwa pasi. Bouncing. Yeah, ndaba ndamuona mkomana ndorofanenda naye anga pa robot hapa akatopinda pa robot ngata we are good to go. Rekature past ende kunovaridzira. So this is what is happening guys. That's my sound system and that's actually that my full sound system with quality sound. Zokuti kana mchato wakusina kana venye wasarudzira mchato isina ndikatoko nango offer sound system. Saka pa arigendro past ndibaye zvangu ndinoita sei ndinovaridzira vana vanonakirwa nebasa rangu rakanaka chaizvo. Saka mkomana ndotoita kutohaya ndotombhadhara mari but pandiri kuenda apa distance chinenge iri pampasiri kurestereki. It's actually like tongoti 7 kilometers pandani kubva musuva tonopinda maarcadia 75 kilometers saka tatoti angerekaitore past bai ndiari pamberi apa aipaziva zvake ndakambopaitira muevent kudhara mugraduation saka mukomana anga achipaziva zvake ndikati aiwa anorega ndimutungamidze tirove pasi apa tori pasi pebridge raN1. That's N1 ndorodi yekuenda kumusha iri pamusoro apo indodarika nepasi pachona iri pamusoro ikai ndorodi yekuenda kuZimbabwe N1 ndo masvingo rodi iyoyo. Saka pachikona pane mapurisa panonzoti mapurisa ipapa ndandiri pakwata pa panonzoti mapurisa akapenga zvisingaiti saka ndiri pakwata zvisingaiti but asi pari clean ndikati anorega nditsike ndinyike gumbo mutenge ndakananga Arcadia ndimbono varovera mangoma vana vakajaidzwa ndimbono varovera mangoma but anyway otherwise it's plug and play. You know how we do it, you know how we run this thing guys. Yeah. So inenzara guys ndatomukira mutenga KFC no ndivana ndacho waspika marure maomana waspika yarurema apa ndine nzara
Jose Mabinha. I'm a Chelsea fan, guys. Chelsea Mabinha. Mazama kachuka just because andawara ndandiri kunema event. So yeah. Apa ndokwenda ku wedding. Ino wanyenda waziya. Saka ka wedding karipo. But anyway, I love you guys. Thank you for your support. You know, you always support me, especially my YouTube fans. Thank you so much. Thank you so much, guys. Thank you so much. I can't wait to give you some year-end mixtape. I can't wait. I can't wait, guys. That's my shoe there. Kwa kunaya apa inini moto yangu sound yakatakura sound kurungo pfuna but it's not good, man. It's not good, but ndakutosvika zvangu but mashura ka munhu muridza mukomana wangu arasika. Basi panapa man, pa next up. Rumanyira kupi kwe? Arasika satako. Ndatoenda pamberi pake ini. Kwa kunaya guys, kana ndimiyo moti kuita were koko. I know, you know, I don't understand South African weather. You know, sometimes kutomga uri bobo. Ukaroza hakuna mvura. Otona mazimvura hata hakuna. But because neza chiri mashowers ish. Tatokasika ndimanye ndibudisa maspika sati kwanyita. Sasa munofana kuziya guys ndiche kuti mufana za DJ wenyu. Nini ndinekudone chikafu. Chikafu ndinaro. I love food. Aiwa chikafu ndochida. Ndoda tinonaka. Ito tinonaka tetu aiwa. Don't want to know that too. I love food. Sana mkana sina kudya sana tano. Manjenge KFC hapo. Jeda saying. Ndijike ndimanye kunoenda nase kunorwa event because maspika ndakatakura nhasi akakura mahombe saka under energy ameno Mawan Silverton Pretoria Majosa Mawan December tukeko I'm driving and I'm eating. So ndakabva ndasvika pa event vakomana ndakabva ndakasika kusvika apa ndakakasika kusvika zvekutodaro because ndine sound system rakakurisa so it needs time kuti urisete. Ndakabva ndakasika kusvika pa event ndikasvika patorino ne team rekubika pakwakutopfunirira vanapinda mukati ndikataka kutoseta sound rangu handambogwana nguva yekuburutsa but ndakakasika kuburutsa ndosasina kumbotora video handambogwana nguva yekutora video. So I'm trying to set my sound now. I'm setting my sound, tora zvinhu zvangu zvese handichigadzira munongozivawo madj zvaanenge achingoita isusu iri tisha sota masini ese ka laptop stand kangu akachair so ndanga convert wakaita ka laptop stand, putting my plugs on everything. Sound rangu ri too quick zvaro kugadzisa zvaro ma passive speakers and then the extension code rangu area as main made extension code sota masini ese ndatopinza ma speakers ese. You can see this other FTS rangu iroro, this mid range rangu riri pakona panze mwe riri kuona uko iro ku stage uko ndatosota zvese ndatoisa zvinhu zvangu zvakatoti wandei. Right, apa ndatopedza kuseta sound rangu apa. This is ndoma zvarakaita
kundokuside kwanandiri ku DJ. That's the view of my DJ set, my DJ setup. Team ready kuranga kutopedzisa kutoisa haro chisini charo. That's my 8 FTS mid range. Nanga gara vamso bass bin, double bass bin, my 8 inch. Push it and then radio hybrid. So that's my sister there. That's my sister's there. I don't go practice. I don't go zero. I don't go to the raw video. That's my sister. That's my twin sister actually. That's Pauline, my duet. That's my sister, that one. So yeah, I'm going to perigate chat. So that's the deco. So that's the other mid-range rim corner mirror. Nikanga bass bin for the corner baba ka single bass bin. Because venjanga kura plus wedding Zimbabwe. And so remember, we have to put a lot of sound. So that's I'm a FTS. The weekend before the wedding, my FTS match off inch. So I not do and I'm Mario. I think 1.750 really one to my FTS to my 12 inch. Two no reader. Touch to new one. Don't the dance tango to do for my FTS to do. No reader. So that's the whole setup around. Yes, yes. So let me show you the kudenga down in the down of kudenga huko. End of kudenga down of kudenga to DJ Dolo. But mbone pass up mbona pass up mpaka mirasi. Ndakwenda kudenga kumsoro moni kumsoro mimi nokuti kuchi kuma terrace. So this is the view kana uri kumsoro kwachona kumsoro kwe venue. So unongochona vamwe vanenge vakagara kumsoro kuti vana vakawandisa vamwe vaenda kumsoro. So this is the view. You look at the deco. The deco was pink and green and also inika white. So my couches anogara family members and also kuma front kunogara our barricades and everyone. So nandiri kudiza nekunowa barricades. So that's my DJ side. Ukokosa DJ ne light rangu rakaveneka iro. Yeah, you can see. Look at this. Look at this. Look at this. Look at this. Saya berne ana tadi. Apa saya ber? Serious. This is nice. Lumsa ka saya ber. Lumsa ka saya ber. Ini sadari. Ini tu ni. Mana orang dia apa ni semua scan so jauh ya pasal kan tu cari. Mana scan tu bau ya. Right, saka pandakabva ndati reke nimbona hangu kukitchen nimbona hangu timu riri kubika ira raibika zvinonaka zvainhuhwirira waizvinzwa uri kuseri kuvenue uko kuseri uko kuri kuitwa ceremony uko vaibika zvinonhuhwira vasikana vanobika vasikana yavavo. That's my sister uyo muchaindi that's my sister ndomuziya ndakambobika naye pane event. So timu randotosangana naro mostly kuma events kuno kuPretoria. But anyway vanogona kubika these ladies. Vanoziva zvavanoita, vanoziva basa ravo, vanoziva graft ravo vasikana ava. They are very good. Look at the beef. This is beef stew. Check it out. Look at the beef. And what my magaka ngari pasa apayo. Check out yangeri chicken yangeri mdishi. That's chicken. I think I'm getting my drumstick. That's chicken. It looks amazing.
That's makachena kule. That's nakachena. Magarwa. Rokwe renyu na mura ka baby chai. 3 2 1 go. Nakutora video. Yeah. Nakutora video. Okay. Saka timu rere rinokasika kuuya rakavhara haranga ratosvika kudharadhara vanhu vanogona time vakutombozvitora pictures ndo vanhu vanoziya ka that's my chivaka vakapfeka maglass ndakambovaitira wedding yavo saka ndaona kuti ndipinde mukati ndimbonotesta sound rangu riri bo here sound ranga riri bo ndikati ndichita zvekuti nditangidze vanhu vakutopinda vachigaragara mukati ndikati vanhu vakutopinda mukati rege ndoita se ndimbocheka sound rangu chimbonoti zvamira sese chimborowa kuti music to slow jam songs you know how we do it so my sister she was the one who was holding the camera and they got to busy the camera achintora ma videos. Ndakangana kuratidza keke iro keke racho ranga rakanaka iro rimwe racho nairo ranga rakanaka keke racho zvisingamboite ranga rakanaka zvisingaite chokunozoita maclients saka keke racho ranga rakanakira kuti anga ari 3 maningiriri makekes pane 2 tudiki twegreen tune 1 hombeiro ine 1 is hombeiro but ranga rakanaka. I like the pink, even the design was very nice. Saka vanhu vakabva vatanga kupinda I think vaperekedzi tvana tudiki twabva tada kupinda ende mvenyu mamusati mane vanhu vakati one day vanhu vangagara vanhu vanga varimo zvavo but vanhu vangaiswa kumusoro soro kudenga ukoko ndikwangaiswa vanhu saka vanhu vakaiona zviri kuitika vari pamusoro apa vari kumusoro ini ndanditori chi ndakutorera vanhu mangoma avo takutopinza vanhu. That's the camera lady, that's the videographer lady and also the photographer lady. So yeah, vanhu vanga kutopinda zvavo mbichana vakomana vakuru vanga kutopinda so vanhu vaingopurudza vari kumusoro vanhu vaingopurudza vari kumusoro ikoko. Vanhu vakabva vapinda vese vanhu vanga kutowanda mukati plus hotel vanhu vanga kubata hotel vakutopindawo vese the bridal team yese yanga yatoo mukati the bridal team yese yakabva yatokwana yakabva yapinda mukati no and also murume akabva apindawo but chibaba chapindira chibaba chakabva chapindirawo time dzachona idzi dzanza kutokwanawo. So chibaba chakabva chatotamidzwa mukadzi ipapo sana singakwanisa nasino view yekuti ndikwanisa kuona raw video rangu ndangorowa mbichana chibaba chatotamidzwa mukadzi ndeti hano kaka video kakari bo ndongoradza ma subscribers angu kuti handozvi kutoitika aiwa the bridal team yakachena vanga vakapfeka vakomana vanga masutsi beige vasikana vanga madress green you can see vanga vagara kumashure kwangu vasikana you can see the bridal team apa mabhebhe nyama dzevana aiwa vasikana vakanaka tudiki zvese netuhombe twachona vasikana hage uzanga rakapenga vanga utoro vave ukama vanga vagara nechekumashure uko kwanga kusakwana uko neboys rachinero boys iro aiwa team ranga riripo aiwa boys ranga riripo iro boys ranga rakarova maglass rese rakarova masmarts ranga rakauraya boys aiwa all the gentlemen aiwa vanga vakapedzera kuti baba nguwa yedu kuti zvigoitira zvakanaka ngekuti panguwa ino
saka pa program yange yatotanga zvayo program yange yatanga kaflower girl ako kanga kanaka ka baby girl kakapfeka a very nice dress. Look at the hairstyle, look at the dress. So kanga katobata ako I think ka big ring aiwa kanga kachena ka flower girl kanga kachena akabva kaenda akagarisa pasi panga kutokisana vanhu vakabva vatokisana vakabva vatopanana muromo kuti tongorwa video redu faster kakuti titese vanhu vakasike vanakirwa waona vanhu vakasike vanakirwa aiwa kuti zvinyatsoita. Saka pa vangu vatopedza zvavo kutochatiswa vaitiswa zvese because we didn't do the ceremony outside because it was raining, so vakaseta ceremony mukati vakazoita kuti vanhu vagare kumusoro apa vanhu vanga vatopedza zvavo vanhu vanga vakufara anga atora mukadzi mukomana vanhu vanga vakufara ndakutorawa music yangu ndakutonyatsorowa music. I was actually introducing myself. ndakabva ndati aiwaka rega ndichizvitangidza manje shavi rangu ranga rabata manje as the DJ, as the good DJ. You know how good DJs do. Ndo pandakabva ndatanga kurova mangoma ndikabva ndati rega nditange ndatina ndimbofadza madzimai itai kuti hai ndo zvandakatanga kuita apa ndikati aiwa madzimai chimbonakirwa itoni aiwa madzimai anga akachena aiwa anga akachena. Let the music play. Saka pa time idzi bridal team yange dzinogadzirira first dance yacho takamirira bridal team yakati ndimbofadza vanhu ndimbofadza hangu team rangu ndimbofadza madzimai. Bridal team yakabva yapindira.
Saka ndo zvazvinoita kana ukachoose a good DJ. The bridal team also inenge ichitonakidza unayo just because we have a best DJ. That's how I do it, guys. Ndo zvatinoita kana takurova basa tinorova basa tinenge tichitonakirwa nemiwo futi. You understand? So that's the bridal team. The bridal team was on fire. Even the madresses avangapfeka nemasuits avangapfeka team they were on fire. Kendenge. It was December time. That was on 13 December. Tainakirwa boys rangu. Kwanguri kunakirwa kwega kwega. Check out the bridal team. Ndakabva ndati aiwa rega titange tirove futi chimwe chingoma tirove chimwe chinumber 40 bridal team yanga yogadzirira kuti ipinde pane imwe song papinde the second song yachona aiwa team Rice Park irore rainakidza raigona kana Saka pavakomana vasikana vanga vakurova kuti madhanzi twerudo zvavo ndikati aiwa that was nice but nguva yachona yenzara yanga yakwana. Munoziva kuti DJ wenyu anenge akatomirira kuti nguva yechikafu ngaichikwana right yanga yato nguva yechikafu vananga kutopiwa chikafu ndikati ndimborova maraundi nekamera zvandichimboona hangu kuti vanhu vakagara sepamatables avo ndichimboona hangu kuti aiwa vanhu vari kunakirwa nechikafu. The food was very nice especially from those ladies. Those are the desserts cups. Macups edessert aya saka yakanga munokati kabuffet wezvipakurira ndara waizvipakurira. Look at those ladies vaiguzokuasistawo wapo ndiro yako unopakura wega woita sei aiwa vanhu vainakirwa kana aiwa muchatonga akarongeka apa tichirova zvidi music yedu lola ndikati anorega ndichifadza vanhu ndimbofadza vanhu ndimbotsvaga vakadzi ndimbovafadza vanhu vachidya kudai so. Saka pandakabva ndanga ndavarasa namama ndavapa song isingaite ndikati no rega ndizame zvimwe rega ndivaitire plani imwe ndikati ana mama varasika vari kutya kuzunza vanenge vari kunyara kunyatsozunza chaiko ndikati ndanda kunyatsoga ndoita sei but you know as a good DJ is the best DJ. ndakabva ndavapa kavo chaiko kemachembere kekutenda madzimai ndikati tambai tioni miraone zvikuda kuitwapo iwe.
pandakavaratireka ndimbovachenjera musambo ndimbovakandira madzibaba ndimbovanakidza asi zvana mudhara vanga varipo vese vanga varipo haiwa vanhu vainakidzwa guys vanhu vakatanga kunakirwa pandanga kuchinja musambo chete from manhanga matete tusungura aiwa madzimai akabva anakirwa kaniwe saka ndakabva ndaona kuti aiwaka inini ndakuwanza zvichizimba ndine mafriends angu maSouth Africans ari panapa kapa rega ndimbozama kumbofadza masasko angu maSouth Africans angu ndikati aiwa goyo
saka apa ndanoda kupinza futi the bridal team kuti irowe futi imwe dance right. Bridal team. Saka iyange yato last dance ya the bridal team. Ndiyange ya last dance kwanga kutodokeiwa, kwanga kutodzima, kwanga kutodokeiwa, vanangwa vanakirwa na DJ. Aiwa vanhu vaisipakwa kani. Changing the game, expect the unexpected. Rhino versus the DJ. Nanda chinja msambo manje ndakunyazofadza munhu wese ya dance floor yange ya open ndakufadza ma 2K nemadhara acho ndakurowa mangoma manje ndakungo freestyler. Aiwa zvakazonakidza kusvika muchato upere. Aiwa mirai munzwe guys. Aiwa vanhu vainakirwa ava. She's a beauty.